there is a recent picture rekucirculata panguva ino yatinoda kuti pane mapictures akatendera tichiona kuti kuda kwachitagurei he visited the president. Our president is dim nanga kanozikanwa kuti he is on annual leave. Toona pane mapictures again kutoonekwa kunzi padelegation yakaenda kanovisita mutungamiri wenyika Tungwarara anga aripo, and there are some pictures which are surfacing chionekwa vaviri ava vachitotorwa maselfie pictures vari vese. Chitiko chayapangwa ine vanhu vakauya vachogwa vachinzi muchasvinura henyu. These guys munoona on stage public rallies, especially Tungwarara achiyomba nekutukirira Tagurei chinzi aiwa these guys havatombonetsani vanodowirirana. Pane plan ravari kuimplementa. Nobva subscribe like on the bell icon. Isaac Makomichi anoposta this picture ramuri kuona budanya rachiti muchasvinura henyu. Ndaikuudzai kuti the fight is not real. It was just a drama to confuse the delay. Vamwevo vanenge vachironga politics dzavo nezvimapati zvavo vachiti let's wait tione kuti iyi yemuZANU PF inopera sei. But the outcome of the drama haina kufadza kuda kwachitagurei supporters because yakaratidza kuti Tungwarara ndiye ari kudiwa nema2030 kumasero. It's up to him now kuti odii. Tarisai more drama and confusion, but musaruza focus because of those dramas. Thomas Kwanbula tokwa na Isaac Makomichi achiti aiwa vakomana ava maspeeches anenge achiita in public itori iplan yavo yavari kungoimplementa. We do not know what they are trying to prove or what they are trying to test. We don't know, but what we know ndezvekuti these guys vanowirana. These guys zvavanoita vanoto advise kuti let's do this, let us implement this. But pama observations akaitika kuda kwachitagurei akaona kuti aiwa vakomana avechidika vanenge vanoda Tungwarara zvakanyanya. Ameno kuti achazozviitawo sei, achazozvionawo sei. Pinda comment section medu zvafundo enyu kuti pamusoro mashoko Isaac Makomichi. Pinda comment section medu zvafundo enyu, subscribe or like, channel on the bell icon.